Tinotenga Mwari zvikuru. Regai ndipe rukudzo nekuremekedza kuna prophetess. Ndoda kuti tikwazise prophetess. Ndofunga tambowakwazisa prophetess na Pastor Freddy. Mambo Jesu. Amen. Ndiremekedze varanda vaMwari vari pano, Apostle Bura. Ndiremekedze varanda vaMwari vari pano. Mai Apostle Chikowa. Mwari vakuitire nyasha zvikuru. Vese vanhu vaMwari vari pano, ana baba nana mai, may the good Lord bless you. Genesis 26. Genesis 26 verse 18. And Isaac dug again the wells of water which they dug in the days of Abraham his father. For the Philistines stopped them up after the death of Abraham. He called them by the names which his father had called them. This is our theme scripture. I need also to read the book of First Chronicles chapter 11 verse 16. David was then in the stronghold, and the garrison of the Philistines was then in Bethlehem. And David said with longing, "Oh, that someone would give me a drink of water from the well of Bethlehem, which is by the gate." So the three men broke through the camp of the Philistines, drew water from that well of Bethlehem, and brought it to David. Father, we thank you for such a time and an opportunity to hear your way. Speak to us, instruct us, correct us, empower us for the glory of your name. In Jesus' mighty name I pray. Amen. Taure chakavanzika pamusoro pematsime. Yaita sekunge inauye mvura bedzi, but in a spiritual meaning muupenyu wedu nasi. VaFilistia vari kufaita against matsime anga akacherwa kare naAbrahama. Nekuda kwekuziva kuti number 1 Abraham waiva shamwari yaMwari, was a prophet of God. So matsime aAbraham ane a prophetic significance. Chirikuita kuti varegere uya akangochera vauye kuzongoma bata iwaya. Vanoziva kuti Abraham waiudzwa naMwari kuti chera apa, enda apa, ita apa. So mwana ndokubva aziva kuti kana ndikanzi ndangwara ndikanzi ndine zvandinogona, I need to redig the wells. Ndinogona kusurveya ndikatsvaga kunenge kuri nane, but I want the wells of my father. Kureva kuti mwana akava nekuremekedza uye nekuziva kuti baba vangu vairatidzwa naMwari. Avaingochera, avaingotsvaga bedzi, but Mwari waivaudza kuti apa ndo pane mvura yako apa. So vaFilistia pavari kufaita against matsime, vane chinhu chandoda ndikuonesa panapa. VaFilistia pandaenda kuna David, zvanzi vakarega David achitonga ari kumwe kwese kuJerusarema, bandokubva vandogara pane rimwe tsime repaBhethlehema. Zvoreva kuti vaisarudza matsime kuataka. Vanga vasingangotsvaga chero tsime nje, but kune matsime avaiziva kuti tikandogara apapa muregei anwe kumwe kwese, but pane tsime ratisingade kuti anwe. But ndinofara kuti nawo haina kupera nekuti vaingodziviswa, inopera nekuti vakachera mvura ikabatika vakanwa mvura. Zvoreva kuti yanhasi inofanirwa kupera nekubatika kwayo uye nekunwa kwako mvura patsime racho. Nokuti tikangochera tikawana mvura, kwaane imwe level yedhimoni yevaFilistia vanondogara futi patsime pacho. Havachafushira tsime, but vakuda kuataka wese ari kuda kunwa tsime. Ndamira semuranda waJehovha, ndiri kuti vaFilistia vese vakagara patsime rako vachadzingwa nenyasha dzaMwari. VaFilistia vasingade kuti unwe, ndaona watuma varume 3 vakadzoka nemvura yetsime reBhethlehema. Nyota ina David iri so strange, because kana munhu aine nyota anongoda mvura, but yake zvanzi ndine type yemvura manje, ndane type yetsime manje. Hama dzangu regai ndikuudzei chinhu ichi. Mwari vanoti if you are obedient, kana uri anoteerera zvako, and if you are willing, you will eat the good of the land. Kurati Mwari wedu akabva palevel yekungodya, but akuda kuti padyiwe chiri good paland. Kureva kuti pane zvimwe zvakanaka kupinda zvimwe zvatinofanirwa kuti Mwari, izvi ndo zvandinoshuwira manje. Ndanwa mvura mumatsime akawanda, but ndaakunzwa nyota yespecial water. May we
Jesu ari pamchinjikwa akakumbira mvura. A dying man ari kukumbira mvura. It's a mystery. Mvura anoidi is about to die. Haana imwe request Jesu, but ari kuti ndipaiwo mvura. Bible noti ndokubva vamunyima, ndokubva vamupa vinegar. But pavakambaya parutivi zvanzi wakabuda mvura. Kureva kuti pavari kumupa vinegar anochinja zvinovava. Yobva yava zvinhu zvaari kuda. Handiziva akaisa vinegar mutsime rako, but ndinoprofita uchanwa inotapira. Nokuti vakambosvika pamara vakaona pane mvura inovava. Kureva kuti kwane mamwe madhimoni anoti tsime wachera emeriti waanayo, but taakukanda kuvava. Ndinomira semuprofita waJehovha. Kana iri mvura yepamara inofanirwa kusvika painotapira. Kana iri meriti yako mwanasikana inofanirwa kusvika painotapira. Kana iri bhizinesi rako inofanirwa kusvika painotapira. So mukomana uyu ari kuita redig the wells of his father, but vaFiristia vari kuramba vachiuya after him. Vari kuramba vachingouya vachifushira matsime angari ababa vake akacherwa nababa vake Abrahama. Ndoda ndimbodzokera kuna Abrahama mushana. Abraham is a prophet, he is a man of God. So mwana une kumwe kunzwisisa kuti tine zvimwe zvatinoda kuita muupenyu, but nofanira kunge takatsika pa the foundation of the fathers. I believe in the ministry, in the honor and respect for elders in the kingdom of God. Hama dzangu tikamira pedu tega nekuti tani zvatakugona, tani magifts atanaho, tinogona kupotsa matsime chaiwo chaiwo. Nokuti kune rimwe tsime rinofanirwa kungovhurwa nedenga pete nevanhu. Ndiri kuona mukadzi anonzi Hagahi, zvanzi achema nenyota ari murenje. Ishmaeri mwana wake achichema nenyota ari paSaidha. Bhaibheri rangu rinondiudza kuti vachema nenyota murenje. Mwari vakavhura meso aHaga. Haana kuratidza chimwe chinhu. Tina Mwari unoita matsime murenje. Tina Mwari une matsime emvura murenje. Mwari vakavhura meso aHaga. Bhaibheri rinoti wakaona tsime remvura. It's a supernatural way. Nekuda kwekuti Mwari havana kuchera tsime, but Mwari vakavhura meso aHaga akaona tsime. Zvoreva kuti aichema ari patsime nekuda kwekuti haana meso anoona zvimwe zvinhu zviri kuitwa naMwari. There are people who are close to solution, but they cannot see it, they cannot perceive. There are people who are close to prophetess, but they don't see the blessing inside. They are busy crying, but beside pako ndo pana imwe mvura. Zvoreva kuti amai apa vakavhurwa meso. Vamwe vakavaratidza kuti pawakutochema uri pa right place. There are people who are crying at the right place. Nekuda kwekuti meso anofanirwa kuona, haasi kuona. So vanga vabva kumba kwaAbhurahamu hongu vadzingwa. Bible rinoti Abraham akavapa bhodhoro remvura. Why? Because patsime panoda chekucheresa. So chavari kucheresa mutsime ravhurwa naMwari ibhodhoro rekwaAbhurahama. Which means Mwari wedu haasi Mwari wenyunganiso ndewe order. Nyange wabva kwaAbhurahamu afanirwa kumuvenga, because ucharamba uchishanda futi nezvekwaAbhurahama. Wakabva kumba kwaAbhurahamu, but don't speak negative nekwawakabva. We have seen people who are not mature. They speak negative against vamwe vanhu vaMwari. But I've come to warn you and to tell you this. Pane mamwe mabhodhoro asingaraswe. Kana baba Abraham vakakupa bhodhoro kumba mvura ikapera, Mwari havakupe bhodhoro, vanokupa futi tsime. Pakuda munhu anoziva kuti tine kumba kwatakabva, tina baba vedu vanonzi Abrahama. So meso ake akavhurwa akaona paine tsime remvura. Hondo yese yevaFiristia yekufishira matsime, iyi type yetsime harifushirike. Because rinotoda vane meso emweya kuriona. So vaFiristia vanopareta munyama, aya ndo matype emamwe matsime manje. Ndinoprofita a supernatural well. Ndinoprofita tsime risingaonekwe nevaroyi vako. Ndinoprofita tsime risingaonekwe nevavengi vako. Mwari ngaakupe opportunity, ngaakupe mukana wekuti vakakumaka vanoshaya kuti uri kubudirira sei. Ngavaite mubvunzo wekuti wasimuka sei, nokuti havasi kuruona tsime racho. But unongoramba uchiziva kuti pandakaenda pachikomo, Mwari vakavhura a supernatural well. A supernatural well. Pano ndina Hagai remasikatano ari kuti Mwari matsime angu afushirwa kazhinji, but ndaakuda tsime risina kucherwa nemaoko emunhu. Ndaakuda tsime risina kurongwa nevanhu, but rinongovhurwa nevatumwa vedenga. Church ngenzwe. David unoita
kana nyota is strange. Sanzi moyo wangu unoshuira kunwa mvura, but kwete yes. There must come a level and a time in life yakuta uchada upenyu wese. Zili ordinary shikaba unopoikana nekuneta nazo. Kutaiwa mvura ndiri kunwa but not this kind of water. Ekupfeka ndiri kupfeka but not this kind of dressing. Kudriver na driver but not this kind of car. Wangu pambandi nayo but kwete this kind of house. Shikaba unoti zvakanaka ndezvango. Mwari anoti you eat the good of the land. Sava Filistia vakasiya mamwe matsime esai ndokubva vanogara patsime reku Bethlehem. Bethlehem is the house of bread. Kureva kuti ndokuri kuberekerwa Jesu. Zvada kuti David une chaanoziva kuti ticharegerwa tichita zvimwe zvese but zvaJesu havadi nazvo. Bandauya kuzoparidza musharuka wakaenda paCalvary kuti ndo yataunganira pano ndiJesu unoita zvinoshamisa, ndiJesu une rimwe tsime rekuti kana achitaura nemukadzi weSamaria anoti iwe ndipe mvura kana waramba manje ndichatanga kuadvertisa yangu zvino yekuti iyeyo kana yamauri haunzwi nyota zvakare. Kureva kuti Jesu itsime rinotofamba kudai so zvekuti paakandogara patsime anga matsime maviri but mukadzi nokuti haana meso emweya akaramba achida mvura yekwaJakobo. Jesu ndokubva amuti tine imwe mvura pano yokuti kana wanwa mairi inzwa tsime rakacherwa naJakobo chero munhu asvika ipapo anosvika achinwa, but Jesu ari kuti randichakupa richararama mauri manje riri so controlled with you, riri so personal nderako, iroro harisi kuzopera mvura. Mwari ngaakupe a blessing isinei nekuti vanhu vanoti kudii iwe you are the master of the blessing. Ngaakupe ropafadzo, ngaakupe rimwe tsime riri within you, nokuti ukaita yekuchererwa nevanhu mukasawirirana vanouya vachimafushira, ukaita zvekurongerwa nevamwe vanhu vanotuma vanhu nereseri vasiri kufara newe. Bandinoprofita tsime rinorarama mauri, a living watch chitubu chemvura mhenyu. Zvanzi iri tsime nderaJakobo, zuva rikabuda kana zvichapera watertable inodzika. Ndinoda kuparidza nyasha dzisingapere, ndoda kutaridza imwe level yeblessing yekuti kana kunze kukanzi kwanetsa kwazodii but rako tsime rinoramba richibuda mvura mhenyu. So these people, they are after the wells of Abraham. After the wells of Abraham. Kureva kuti madhimoni ane kanhororondo, ane zvaanoziva pamusoro paAbrahama, kuti vakomana mukaona vaakutanga yekwababa vavo Abrahama pane nyaya. Why? Nokuti Abrahama ane nyasha dzaainadzo. Kana tsime mvura yatongobatwa chete hatina zvatinogona kuita. Sabhabhora rangu rinoti pekutanga vakaya vakamudzivisa, iye ndokubva amuvha akabva ipapo, vakaenda pamwe vakamudzivisa akamubva kubva ipapo, ndokubva anovhura rimwe tsime zvanzi havana kumudzivisa. Ndauya kuzoprofita chimwe chinhu muupenyu hwako. Zvawakadziviswa hazvina nyaya, but nyaya hombe ndeyekuti uchanwa zvakadaro. Pavakadzivisa vakatokwana, havarambe vari vadzivise. On the third level, on the third well, zvanzi mvura yakabuda and havana zvavakamuita, akaramba akuita flourish. Kureva kuti angari in the same region, in the same place. Haama kubudirira kunonakidza muarea yaunonzi hauna kwaunoenda, kubudirira kunonakidza muarea yaunonzi hakuna kwaunosvika, kurorwa kunotapira ukarorwa maraini maunonzi hauroreke. Zvinofamba muarea iyoyo yaukadzi hazviite. Dambudziko nderekuti tsime rikafushirwa unobva watoresigna kuti saka zvaramba pana kwandiroenda. Move to another one. Vakauya pechitu vakafushira isari nyaya isati yapera. There is a third level of blessing yekuti kana wazovhura iroro manje uchapupura kuti Mwari vazondipa mukana. VaFilistia havana kuurawa asi kuti Mwari vakatendera kuti uite flourish in their midst. Bhabho rangu rinoti anogadzika tafura pamberi pavadzivisi. In the midst of your enemies, God will make you prosper. In the midst of trouble, you get a double blessing. Vakamuva vakamusiya, he began to flourish. David. So David, I know ndiri kunzwa nyota, but type yenyota yandinayo ine a special drink andidi mvura yesese. Unazati munhu uri wired for the best. Zvinoita kuti uite settle for less pressure. Statement yekuti so long life haisiri yo statement yako. Wakuda ke God kind of life. Yekuti chikuru kufema haite, takuda kafemero kenyasha. Settle for the less kwete. Iri kuprofita the best. Itanyota zvakanaka. Vatichionaka vaFilistia zvavakagara ipapo. Say
Why vakatadza kudzivisa varume vatatu vakatumwa? I'll break down this revelation. Varume 3 vakatumwa vakabudira vakadzoka nemvura. Why? Because ukaenda kubhuku raSamuel, 1 Samuel chapter 17, David paari kurwa naGoliath. Goliath ane vhau yaakaita. Akati mukatikunda kana matikunda mauraya inini, vaFilistia vese they will be your servants, not your enemies. That was an agreement yakaitwa between David and Goliath. So battle ya David and Goliath inodetermine a future. Basa rakabatwa pamuchinjiko karinzwisisa richakudza kuti inonwika. Why? Because vaFilistia pavakanogara patsime havasipo as soldiers against you. They are against your understanding concerning the covenant. Because ukaziva kuti takanzi we are servants, not soldiers, unotouya muri 3 nyambe vakazara sei. Because you know kuti it's not by mighty or by power, but by the Spirit of the Lord. The 3 men pavakaenda chakavapa success, vakaziva kuti tatumwa nani. Nokuti kana ari David atituma, tikadzokera hondo yaakarwa kudhara inotiudza kuti Goliath wakatosaina kuti anenge andiuraya vaFilistia vese, they will be your servants. Saka vaFilistia vakagara patsime, they are not soldiers but servants. Ndauya kuzofumura demoni iroro. That demon is not your master. That demon is not your master. Atori muranda wako ari pasi petsoka dzako. Why are you able to threaten your knowledge? Wakaenda kumusha kana kuti dzimba shiri mumunda kana dzimemuka. Vana vaswere kumunda nokuti munhu anofunga kudarika muka. Chavanoita vanogadzira chinonzi scarecrow chimunhu chewaya kana chakapfekedzwa hovhoro so. Chinenge chakangomira chakanongedzera so. Icho chachidzinge zvinhu but zvinhu zvinodzingika. That is the battle of the mind. Kureva kuti wakaipa anomisa madhimoni ake mascarecrow. Achita urorwe but urorwa dhimoni ririko. Chata dhimoni ririko. Chara dzimbe ubate mvura vaFilistia varipo. Why? Because you now know the mystery. Kuti basa rakabatwa pamuchinjikwa rakakupa victory already. It's the power of the mind. Akakuti vari paBethlehem papatsime vari kukurwisa ndiani? It's true that camouflage. It's true my soldier, but there is a covenant. It's true Satanani zvakaronga, but the truth of all, there is a covenant that was done already at Calvary. Kuti mwechina iriko ndinobudirira zvakadaro. Baba not varume vakaenda, the 3 of them, and they broke through the Philistine garrison. And I didn't say how they broke through, but shokuti vakabudira vakatochera mvura, vakatochera mvura. Kuti mvura yako inotochereka varipo vakatorinda inochereka, vakakumaka vakadzokora panororeka munhu. Vakakuona uchichera marriage, uchichera muchato, uchichera utano hwako, madhimoni aripo, but ngavaone mvura ichichereka. Vakadzoka neresult. Zanzi vakadzoka nemvura. David abata mvura, abata mukombe wemvura. Baba runoti haana kunwa. That's another mystery and I will explain. Kana David ati ndine nyota otuma vanhu kumvura, vanhu votoita sacrifice pamasoja, odzoka nemvura obva adurura pasi. Anofunga zvinogona kurwadza vasina understanding. Why ari kuisa mvura pasi? Iye anga achiti ndine nyota. Ukazviona naiye Jesu ari patsime nemukadzi uyu, Jesu akanyimwa mvura. Handida kunzwa kuti akazocherega mvura kana kuti akazotsvaga futi mvura. Why? Nekuti already there is a mystery. Pano David paari kupiwa mvura achidurura pasi, ati this water represents blood. Mvura yacherwa kuBethlehem. KuBethlehem ndo kunobva Jesu ane ropa rinotaura life. Saka uyu paari kupiwa mvura yabva kuBethlehem, ari kupinda in the prophetic realm. Ona kuti nauyi ndeye ropa raJesu. Ropa richireva victory. Vakakunda neropa regwayana uye nekupupura kwemiromo yavo. So David paari kuona mvura ari kuona blood. Ko chinomupa kudurura pasi chii? Nokuti Jesu paari kuuya anonzi son of David. So David paari kuona mvura yauya achiti inoreva ropa, obva aziva kuti ropa ndere mwana wangu achauya anonzi son of David Jesu. Saka Jesu kana uya ropa rake richadii? Achabayiwa parutivi richaerera kuenda pasi. Nokuti pasi pano representa earth, represent men. Kureva kuti changa chiri thirst is the soul of man dying to have relationship with God. So David ari kuprofita ukama hwemunhu naMwari. Saka wakaipa ari kuti chatakamaka relationship. Nokuti relationship ndo root every blessing. Nokuti kana wamuukama une zvinhu zvausingakumbire zvaunoitirwa nokuti uriwepo. Mwari ngaakupe wanano yako nokuti uri mwana wake. Kana wawe ukama kune zvinoerera nokuti uriwepo.
David wakapiwa mvura akati iri ropa. Kuti achaona mvura ari kuona ropa. Ndobva atanga kuridurura pasi. Nyota yake ndobva yapera. Hama dzangu kune vakagadha ropa uchifunza kuti vakagadha mvura. Why? Because ropa rinotaura family relationship, rinotaura futi victory nekuti vakakunda neropa. Kuti victory yako yakagaidwa patsime. Iwe uri kungoti vakangogara pamatsime vamwe ichina inoita sekunge inonyumwa so. And I will show you. Unoona here kuti pamazuva ekuti vanhu vari kufanirwa kubuda muExodus pakaiswa hedhikiri yekuti vanakomana ngavaurawe. Waitoziva kuti pakaberekwa kamukomana vanhu vanobuda. Saka ndinofanira kuti kuna vamwe type yaamai vakabereka mukomana. Iko kuchinzi vakomana ngavafe. Vakaziva kuti changu chakuzorarama, chako ngachirarame. Mumazuva inonzi vanhu havaroorwe, mazuva anonzi kuchata hakuchaita. Ndinoprofita zvako zvine difference. Mwari ngaakuitire nyasha, Mwari ngaakuitire favor. Mozisi ngaaberekwe, ngaaberekwe, ngaaberekwe. Ndinofanira kuti Mozisi aberekwa. Wakamuendesa kumvura, tutanya yemvura panapa. Wakamutakura wakamuendesa kumvura. Ari kumvura mwamusi mwanasikana wa Farao wakaenda futi kumvura. Paakaona Mozisi ndokubva anonga mwana. Oza pane dambudziko rekuti wakanongwa nezisirizvo, but une nyasha chaidzo. Wakaberekwa munyika isiriyo, but une nyasha chaidzo. Unogara mufamily isiriyo, but une nyasha chaidzo. Nyaya inondifungidza Samson. Samson wakaiswa mutemberi yechimwari chainzi Dagon, but ndokubva anamata kuna Mwari wekwaIsraeri. Mwari ndokubva vamupa simba iye ari wrong church. Uri wrong family, receive power and grace. Uri wrong environment, receive power and grace. When he cried out unto the Lord, he was given power. Moses wakaiswa kumvura. Mwanasikana wa Farao akauya kumvura. Mwari vane nyasha dzekuti unogona kuloketwa nezvakakumaka kuti zvikude. Nokuti kwaari kunzi vanakomana ngavafe ndokwaakandoswera. Can I break down a little bit of revelation? Unaziva kuti the name Moses rinongoreva kuti chandakatora kumvura, which means the era yamai vaMoses vakabereka mwana vakamunyima zita, nokuti kuti Moses rinongoreva kuti I've drawn it from water. That's why mystery yaMoses kusapinda Kenani ine chekuita nemvura panzvimbo inonzi Meribha, nokuti paakarova dombo Mwari vakati hauchapinda nokuti ndatitaura nedombo, which means nyaya yemvura yakaba destiny yaMoses, nokuti mai vake pavakamubereka vakashayiwa faith vakamisa kumvura. Kumvura kuri kugara mweya isingade kuti vabudirire. Asizwa kana ndiri kunzwika panapa. Moses chakaba destiny yakupinda Canaan is the mist yepaMeribha. Paanganzi taura nedombo iye ndokubva arova. Mvura hongu yakabuda ikapa vanhu breakthrough, iye ikamusira ine breakdown. Why? Nekuda kwekuti mai pavakamubereka havana kuda kuchengeta mumba, vakaendesa kumvura. Kumvura kunogara timu yekwaFaro. Patsime ndaona pakagara mamwe madhimoni, pakagara imwe mweya. But ndafara kuti David une mist yesungano yaakaita, zvekuti ane varume vatatu vaari kutuma kuti varume mvura yandakuda this time handidi zviri ordinary. Ndabotaura ndikati iwe you are wired for the best, don't settle for something that is less. I'll give you this example, it's more like a joke. Ndakambosvika pabhero, so pabhero vanhu kusarudza hembe. Kuna amai vakatenga imwe sheti, so vada kuti fambei kuenda, ndokubva vadzoka vakati mukuwasha aiwa haina bhatani. Hembe yakambopfekwa. You expect anything but chakakamboshanda. But chakaita kuti vati mukuwasha aiwa haina bhatani. Kurati mavari vanoda zvakakwana. Vaendawo kune zvakashota, but mavari chamo chaino zvakakwana zvodiwa. Wechinesa kunyembera kuti so long life hazvina basa ndoupenyu hwacho. Taakushuwira mvura dzeBheterehema, taakushuwirawo zvakanaka, taakudawo zvine nyasha dzaMwari. Sati kana matsime avharwa totonochera pasite, Abrahamu iwanhu ane nyasha dzese. Let me show you the mystery yetsime. Mutsime uchaona kuti pane blessing yakavigwa, zvekuti kana Haga naIshmael vakasurvive nekuda kwekuti Mwari vakavhura tsime, kuti mutsime mune life, mune a blessing to survive. Tikaenda kuna Rebeka akaroorwa, rora yake yakaitwa patsime naEliaza. Eliaza anakwenda kulocation, wakasvikira kumatsime anocherwa mvura. Rebeka paakauya akachera mvura akapa ngamera mvura, ndokubva ati Mwari achaita izvi ndiye achava mudzimai. Kutsime kunoroorwa munhu, kuti tsime rinorepresenta marriage yako. Patsime pane imwe blessing. John 4:24
Jesu aine mukadzi patsime, mukadzi ane record iri so bad in society, but asangana na Jesu she became an evangelist. Kuti patsime pane point yekusangana ne calling. She became an evangelist. Nokuti pane kutsime kwaendwa. Kuti tsime rako rinogona kutaura calling. Tsime rako rinogona kutaura wanano. Tsime rako rinogona kutaura favor. Saka wakaipa tida kugara kumatsime. Matsime akacherwa ari natural realm anoshanda ne water table. Sanda akudai supernatural well. Rekuti hakuna akarichera. Zanzi Mwari vakangomuvhura meso. Kuti kune ma opportunities ekuti enemy yako inofanirwa kushamisika. Zvikasashamisa hasi Mwari ngaishamisike kuti but ese takafushira, but sei garden rako richingori green, zvese takazvivhara, but sei murume wako achiramba achikuda, makuwa ese takaita. Rega ndikupedza nyasha. Mukadzi unonzi Rahabhu aiva chifeve, but une zvakanaka zvaakaita. Wakachengetedza vanhu vaMwari vanga vatumwa mumba make. Mwari vamuwanira nyasha. Rahabhu wakazoroorwa mujinirozi yaJesu, but chakakonzera kuroorwa kwake chiri pachena. Vamwe vanhu vese vakaparara paJeriko. Kurati pari kufa vanhu Mwari ari kuraya evidence. Nekuti Rahabhu paanoda kuroorwa pakasara vanhu 3 or 4 vanoenda nerweseri kuti tsano mamhanya ava tovaziva sisa. So Mwari ari kuti uchirooreka ndaakusilensa every voice. Every negative voice be silenced in the name of Jesus. Every negative voice be silenced in the name of Jesus. Voice takaenda nerweseri so vanhu akutaura nyasha dzepaJeriko dzekuti wese anoziva record yako ngaafe nerecord iyoyo. Wese ane bad record muupenyu hwako ngaaparare nerecord iyoyo. Mwari ari kuti behold I'll do a new thing. Mukomana anonzi Joseph, breakthrough yake yakatanga. Vakomana vamukanda mune dry well. Tsime ranga rakapwa, but pakakandwa chekwaAbrahama, pakakandwa chimuzukuru chekwaAbrahama mutsime rakapwa. Akabuda mutsime riri dry, akanobudirira ari kuEgypt. No matter vakukanda muenvironment iri dry, iwewe ndiwo uchava chitumbu chemvura yeupenyu. He was in a dry well, but the end of his life he became a minister in Egypt. No matter kuti vabvisa mvura yese, but chinonzi tsime manje ndo chakacherwa. Mvura inouya mutsime. Beba unakundinzwa. Ati unoziva kuti chinonzi dhemu haisi mvura. Dhemu rinotovakwa. Mvura yozouya mudhemu. So chinonzi tsime chinogona kutovapo. Avoita minana avo yekudhena mvura. But nokuti uri chizukuru chekwaAbrahama manje, uri Jose iwewe, sekuru vako vane record yekuchera matsime. Saka iwo kana wapinda imomo uri kamwe katsime kaiswa imomo, une dzimwe nyasha dzinokusimudza uri imomo. Haana kufira imomo, haana kufira imomo. Utaurisa muprofita Jeremiah vakambomukanda mune rimwe tsime. Vanhu vakati Jeremiah ngaaburitswa, hausi kuzofira imomo, nokuti mauri iwewe une chitumbu chemvura yeupenyu. David unoshuwira mvura yakanaka. Toda kutangira padesign ine vane chishuwo chakanaka. Zvokuti vanhu vanofunga sei vanozoti kudii iyo ndeyawe. Toda kutaura pfungwa yaMwari. Iwewe ziva kuti mvura yandanwa haisi iyo chinobva kuita kuti vakurege uchinwa imwe yese vakagadha paBhethlehema. Kuti iyo vane chavanoziva kuti ukanwa yekuno wapinda. Ndoda kunamata neusungudza maoko ako. Ndoda kudeclare dzimwe nyasha dzinokubvisa pamvura dziri ordinary. Unwe mvura inonzi yeBhethlehemu, uende kune tsime rinonzi nemuvengi apa panwike. Wakachera tsime wakavhura business, but vakanogara paprofit. Wakachera tsime wakapinda mumarriage, but vakanogara pajoy yemarriage yacho. Wakachera tsime rako wakapinda mubusiness hombe, but hapana chihombe chiri kubatika. Wakachera tsime passport ikatorwa iyi, wakati hakuna nyika yaunosvika kuna kwaunoenda. Vakanogara pamavisa, vakurega uchichera tsime rinonzi passport. VaFilistia vasi kufushira mazuvano, vakunogara vakarikomberedza. Chese chakakomberedza visa papassport yako. I release you, I release you, I release you. Receive that visa. Ngaitindwe passport iyoyo. Nyasha ngadzikutevere nezita raJesu.
vanano vakacherwa vakanogara pajoy, vakanogara the fruit of the womb. Vakati garai mumba bati vana takabata. Ndiri kuprofita kuti tsime rinotaura ropa. Ende ropa raJesu rinotipa kukunda. I prophesy victory. Mwana wako ngabatike. Pachikomo chino chenyasha. Receive the blessing, the fruit of the womb. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Receive the fruit of the womb. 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 Nyasha, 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 nyasha. Ngatibatike. Nyasha ngatinururwe. Gamuchira, gamuchira. Visa passport yako. Matsuonga zarurwe. Nezita la Jesu. Nezita la Jesu. Nezita la Jesu. Just prepare, let me pray. Raise your hands. Father, in the mighty name of Jesus. Vanangenyi vari pano Mwari. Tanwa mvura dziri ordinary. Taakuda a supernatural favor. Tafamba but taenda nyika dziri ordinary. Tavaka zviri ordinary. VaFilistia vakandogara pamatsime makuru eupenyu hwedu. Baba, ndiri kuprofita masikati ano. Mwana wenyu achidzika mugombo rino Mwari. Nganzwa kuti vaFilistia vatama. Nganzwa kuti vaFilistia vatama. Ngavatame kubva pawanano yake. Ngavatame kubva pabasa rake. Ngavatame kubva pamuchato wake. Ngavatame kubva pabasa rake. Nezita la Jesu. Nezita la Jesu. Nezita la Jesu. Nezita la Jesu. Ndiri kuona vaFilistia vakukwenyana. Kuti tune varume vatatu vatiri kuona vari kuuya. Baba, Mwanakomana na Mweya Mutsvene. Pari kuonekwa zvitatu zviri kusvika. VaFilistia vari kukwenyana. Takambodzivisa umwe kunwa mvura, but not these three. But not these three. Ndevapi vatata? Nokuti wakatengwa neropa raKristu. Nokuti wakatengwa neropa raKristu. Mweya Mutsvene ari muupenyu hwako. Nyasha dzaBaba dziri pauri. Ndinoprofita utatu hwaMwari kukuperekedza. Ndinoprofita utatu hwaMwari kukuperekedza kutsime rako. Ndinoprofita utatu hwaMwari kukuperekedza kutsime rako. Nezita la Jesu. Nezita la Jesu. Nezita la Jesu. Zandi 3 men broke. 3 men broke the Philistine garrison. Kune vakanga nogara ipapo. Vanoziva kuti ukanwa kwese uko hakuna nyaya. Ozaune zvaunoita zvaunoona zvakinodisa chaizvo ndosati zvaitika. Zvimwe zvese ndiri kuita but the best zvandinoshuvira chaizvo asati zvaita. Hongu mari ndiri kubata but mari chaiyo yandinoda kubata haisi kubatika. Basa ndiri kuita but basa chairo randofanira kunge ndichiita harisati raakubatika. Ndauya nenyasha dzeelevation. Ndauya negrace dzekuchinja type yemvura. VaFilistia vachida vasingade. Kana mvura yabatika ngainwike. Taakuda kubva palevel yekuti yabatika. Taakuda palevel yekuti taakuishandisa. Nokuti kune mweya inokutendera kubata mari but yokushaisa musoro pamari yacho. Taakuda kuita zvine musoro. Taakuda kuunza a change, a difference mumhuri. A difference in the society. A difference in the nation. Mwari ngaakuwanire nyasha. Aya maoko ngaaropafadzwe. Aya maoko ngaagamuchire nyasha. Aya maoko ngaabate zvinoendeka. Vana vako ngavabudirire. Vana vako ngavabve kumadrugs. Vana vako ngavabudirire. Nyasha dzaMwari ngadzikutungamirire. Zvanzi kwakaonekwa vatatu vakauya vakadzoka vane result. Kunamata kusina maresults kunoita kuti Satani auye pasaidi pako okuudza kuti dai wasiya hazisi kushanda. Tinoda kumuchallenge ane result. Nokuti kana dombo rakapa vanhu mvura, hakuna tough situation icharamba nemvura yako. Kana Mwari akasvika pakuti vanhu vanonwa nepadombo, kana vakafushira matsime, there is another level of grace. We can drink from the rock, and the rock I know is Jesus. We can come to the rock and we can drink out of the rock. Kuda kuti kune dzimwe nyasha mueconomy yakaoma, unongoti Jesu mvura yangu. Mumarriage yakaoma, unoti Jesu mufaro wangu. Mubusiness yakaoma, unoti Jesu profit yangu. Jesu profit yangu. Vai kuramba nematsime. Taakunwa kubva padombo. Kana vakatozotipa iri vinegar, vakatibaya parutivi,
apa bude vhinika parutiva pachabuda zvavari kutinyima kureva kuti handicharely nezvavanondipa but Mwari ane chitubu chaaisa mandiri. Handicharely nekuronga kwavo but mandiri mvura irimo. Ivo vachindirongera vhinika ndiri kunwa mvura yaShe. Unofanira kuti chiburuka mugomo pane news dzinofanirwa kuuya zvichida mufoni mako. Pane news dzaunofanirwa kusangana nadzo. Panonzi hapanwike nokuti pane vaFiristia. Ndaverenga rekodhi yevanhu vakachera ipapo. Izwa challenge upenyu hwako kana zvichigonekwa muupenyu hwevamwe mango zvinofanira kudaro. I'll give you this example. Mwana wangu musikana paita O-level akamboenda neumweke maths akati daddy ndiwekereyo. Ndakamudza chokwadi chekuti maths dzinondinetsa ndakuti dzinonetsa. Zvakamusunungura kusvika palevel yekuti akanodzidziswa nemumwe munhu akabva azopasa maths. Chandakagona kutaura ndechekuti dzinondinetsa kwete kuti dzinonetsa, which means kana ndati dzinondinetsa zvoreva kuti ini wacho ndine room to improve kuti ndidzigone. Iwe zviri kuitika nokuti pane kastatement kakuti zvakaoma. Statement iyo ndoda kutomboisa paside. Ndikupe example pachena. Haugone kuti ndakaomerwa kana kuti pane kuti zvakaoma. Because hausambasada umirire vanhu va. Ukanzi zviri sei unofanira kuti zvakandiomera usati zvakaoma. Because ukati zvakaoma unorelaxa kuti ndezvemunhu wese. But ukaita research yekuti zvaoma pandiri pavamwe zvichiita unoti Mwari rangu tsime ngaribudewo mvura. Kana vamwe vari kunwa ranguwo tsime ngaribude mvura. Nemaomero azvo unotaura kuti enda kubhucha izvezvi ukangoona kuine mazondo isaini yekuti mombe yacho yanga iriko. But kune vanhu vane game yekusiyira tsoka. Hakuna mombe ine mazondo chete isina mutumbi weso. Kuna akatakura T-bone akakusiyira tsoka iwe. Munyika ino mukore uno mazuvano ukangoona mubhucha chete muine nzondora huku yacho yanga iriko. Kurati wiki rino rikunadya huku akakupa tsoka. Mwari ranguwo tsime. Mazuvano havasi kuroora, mazuvano kana kuchata havasi kuchata. Satata unakusangana nemota yanga nemabhaluni here. Nyaya yekutaura haisiye mazuvano inyaya yako mazuvano. Zviri kuitika sei kune vamwe? Ndati kana vaswera vachifushira matsima ako tine dombo rinotipa mvura. Dombo racho ndiKristu. Iti Mwari kana nyika yaramba shamwari dzaramba imimi kana mabvuma inonwika. Nyika isingade asi Mwari mukada ndinonwa. Shamwari dzangu dzandakaita nadzo O-level pandakakundikana so ndakanorondoka noboha kakandinakiswa naKristu. Pandakakundikana so vakadzoka kwandiri so ari maholidays ava kumaform 6 ava kuuniversity. Vaitaradza kuti ako university hamukusvika uko. Udofa wese kana kudzinza kwenye handifuni kuti kunanga kusvika. Vaitaura tu language tikwawo. Ende ichokwadi. Mbona ndanisandana naKristu ka. Because kana mvura munatural ikafushirwa nevanhu ukachera vanhu vanokufushira. But ukaenda kudombo rinonzi Kristu. Ndasangana nemurume wandiri kushumira anovadombo Jesu. There was a day ndakaapproachwa kwete nevana vechikoro ka nemalecturer nemaprofessor. Ndikanzi mukuru toda kuti muye muzotiticha imwe subject yakananzwa muchiticha yewisdom so. Kurati kune subject yanga iri missing ikoko. Asukundinzwa. Yaifanirwa kuzorohwa neni. Ichokwadi vakandikunda vakaenda as students. Vakanogara mubheji. Ini ndakakundwa ndikatera as another lecturer. Bururu inonwika. kunoshikika.
ndinotevera ndeavo. Kana Mwari akundipa rangu tsime saHaga, harionekwe nemunhu wese wese, rinoonekwa nevaitirwa nyasha chete. Iye paakandiwanira nyasha ndakaiona mvura. I love to share my testimony because inogona kublessa upenyu hwako ukatendawo kuti Mwari anozviita. Because kana akaitira ininiwo hatati, because ini nandiri wese, iwe tori beta nandiri wese. Tatiri ikoko, ndokufana kuziva. Kunoitwa izvozvo. Ndokubva atiwanira nyasha. Tatiri ikoko. Kuchiitwa zveikoko. But Mwari paakaita nyasha. I'll give you this testimony. I love this one. Iyo handisiye. One day ndandiri kumba received a call. Murume andifonera ndokubva ndaenda kuofisi kwake ndokubva andiudza kuti mufana wangu ini ndiri muSavada. At 7th day munaiziva nayo. Saka tende zvimwe zvese zvamunoita ita izvi. Asi Mwari vati ndikupe stand. Ndava naofunza kuti istand yekumarainga. Zvanzaiwa kune vamwe munokuziva. Unoziva unosvika paunobvunza kuti uri kurota. Ndakapiwa driver tikaenda kuKroyu Borodewa. Tikanzi chisarudza pane 3 apusarudza pauri kuda. Oza unoona kusarudza ka. Nokuti Mwari vakakusarudza. Tichitodzoka kuofisi takatosvika maloya ariko maafidhavhiti ari mapepa aito zvese taakungosaina. Wakudzokera kumba. Une stand paperwork yese yaitwa. Akuitira izvozvo akuda pacheno ndiri muSavada but Mwari vati. Mwari wedu anogona kupinda muSavada. Kune vakaenda ikoko nekugona kwavo nemachima avakachera. Indakachererwa. Ndangonzi cheuka zvanisarudza pa3 apo. Mwari ngaakuitire dzimwe nyasha dzekuti unoita ngori kurota. Kusaidi kune vaFiristia. Avadi imwe type yese ndoya ikoko. But tinawo ikoko. Bro, mvura yako vakavhara tsime. Unotaura nerinonzi dombo. Jesu abaiwa parutivi vamunyima mvura yacho. Akavaratidza kuti yakawanda ndinayo. Nyasha izhinji kuti Mwari vakuitire zvinhu zvako. VaFiristia kana vakavhara matsime but there is another third level. Yekuti bvanzi paakavhura rechitatu akati Mwari vandipa mukana to flourish. That's why David pakutuma vanhu kumvura akatsvagawo vatatu. Nokuti prophetically akaona kuti stime number 1 rine resistance, stime number 2 rine resistance, but tikaenda paRehoboth the third well you can flourish. Ndokuti vati varume vatatu you represent 3 wells. Go. Hama dzangu ninzwe, hauna pakuya pano kuzotandara. Wakaipa hasi kutombofara kuti unzwe nyaya yekuti une rako tsime. Matsime evanhu anonetsa. Vane maconditions avanokuisira so. Ndakuda kuti Mwari aite zvinonzi zvako. Zvanzi ndichakupa mvura mhenyu ichava chitubu mauri. Kuda kuti unenge wakufamba nerako tsipa pawanzwira nyota wonwa. Waane rako raune choice. Waane rako raunokontrola. Matsime evanhu haite mwanasikana. Murume wemunhu itsime youmwe. Saka uchiona hasi kuuya ane kwaari. Unoti Mwari angakushayire anonzi wako here. Abvunza Eva. Eva haana kupfimbwa. Mwari ndiye akangoronga dhiri racho kuti Adhamu naye nemukadzi. Mwari anopa vanhu vakadzi kusvika palevel yekuti hamirire kuti Eva apfimbwe. Akati mwanangu zvinonetsa ndokupa ndini uyo mudhara. Mwari ngaakupe Adhamu wacho. Bororo kune nyasha dzekuti unopiwa rinonzi rako. Zvanhu zvinonetsa.
Zvine maconditions. Prophetess angaitaura kuti pamwe pacho nonzi disciples mwana patsimeri mazoita zvakati maconditions acho akawanda. Pakuda panonzi pako manje. Kana ukada kuchera wakapfeka magambutsi ndizvozvo. Ndepako. Moyo wangu unoshivira mvura dzeBheterehema. Tinazvo zvishuwo ufunge. Saka muFiristia akabva anotora masoja ake ndokubva kuti garirai pazvishuwo zvavo. Zvinoti naMwari unonzvera moyo. Unoziva zvishuwo zveupenyu hwako. Vakagara patsime, they are not against you. They are against your level of understanding. Nekuti already murume anonzi David akutumai ane covenant yaakaita nemukuru wedu ainzi Goliath kuti mukangondikunda vese ava vachavaranda, not soldiers. So Satan haana simba ane nharo. Vanhu vanoconfuse munhu ane nharo semunhu ane power. Saka uchiona kana ukatsama unogona kurohwa ukagumbuka, basi kugumbuka harisi power. Wakaipa haana simba asi akatraina dhimoni nharo. Dhimoni rese rinotanga richiti handiende asi rinozodii? Kurati training yavakapiwa kunzi utange nekuenda. Unotanga nekuti oramba ozoenda. Saka chaunofanira kuziva ndechekuti zvinoenda zvinopera chete. Nyaya yacho inopera chete. Zvekuti handiende kakaucha kemadhimoni aka. But culture yedenga ndekuti you shall be set free. Uchanwa mvura yako, tsime rako richakupa mvura. I'm sure I'm done. I need to pray. First bunch, ndakunamata nemunhu unoti Mwari anonzi wangu murume ndiye wandodawo. Unoziva kuti kune mweya wokudiwa nevanhu vevanhu. Kune wokutokaita research so uchanoti vese vanokupfimba vane vanhu. Uriko mweya iwoyo wekushandiswa. First Kings chapter 1, musikana ainzi Abishagi anobvira arorwa but akanogara mugumbezi naDavid murume wamwakadzi. Abishagi aigara mugumbezi ramambo, anga atsvagirwa nzwi yauzodziisa mambo kwete kuzodanana kuzovadziisa. Tine vanhu vari kudziisa marelationship akatonhora yevamwe vanhu pana aizve. Aiwaiziva zita chairo raakakupa vaiziva kuti une mweya waAbishagi. Pauri anenge achiti bei sweetheart, kana achiudza vamwe varume anoti painkiller. David akura achembera asi kunzwa kudziya kokuwedzera magumbezi kana kunesa moto. Inda inoshandisa no one so. And guess what? She was a virgin. Very beautiful when she was a virgin. But roho yake kunodzisa mwe munhu. Beauty yakasvika pakufedza ari mugumbezi remudhara asingamudi. And mweya iyo manje ine problem one. Bari mupalasi kune vanhu vanomuyemura kunzo. Zvake ari mupalasi. Gamba imomo hadiwe. Oza kune vanhu vanokuona uri mota uchienda out so. Gamba kwateta muende ma-out chete. Mweya iwo ngaurigere kubata pauri. Ndikuyambira mwanasikana. Ine nevasikana saka inondibata stereki. Unoziva kuti munhu anofidha huku dzinofungidzira kuti dzinofarirwa nemunhu anodzifidha. Nokuti hadzizive kuti sei dzichifidwa. Unowanza madimikira here. Munhu ari kukugochesa. Dai waiziva kuti ane program yekuzokugocha waigara wamira izvi. Ndikutaura. Pakutembera asingadiwe but aine munhu asingamude. David ana wakadzi wakawanda, hapana kana mukadzi wani akavolontiya kudziisa murume wake. Unofanira kunyumwa kuti sei kana mukadzi wati handifonera apopute ane zvaanoziva. Uyaiti rware
connection iyi. Iwe gauriwo. Zvisingaiti kwejerasi zvisvino here. Haana chaakaachievha ari mupalace. That's a dangerous problem. Nokuti ndwa ari muplace inoyemurwa nevanhu but ane life isingayemuriki. Mamwe ma-connections ane demoni mukati because you are connected nevanhu vari ikoko kumusoro but iwe hauna life yekumusoro. Mweya wakabata Paura hauna basa nema-connections. Saka tino mamwe matsime vaisiwa kunzini wayaya vangoti nepabethlehem ndoroda kugarirwa. Vamwe vakadzi vese muchapter 2 vaiva nenhumbu dzavo vakabereka muBethlehema. Mary paakangoti ndine yangu ndakuda kubereka zvanzi hapana rume. Chamwari chine zvinozvirwisa but china Mwari anochirwira. Rumu yakashayikwa but favor yakawanikwa pakuti kudii vese vane vana vavakaberekera marooms. Herodi wakatevera achiuraya vana vese. Jesu chakamuponesa kushayiwa rumu. Wai nokuti kudanga kwaari kunoberekerwa hakuberekerwe vanhu. Saka kwa Herodi ari kutsvagwa kwaberekerwa vanhu kwete mhuka. So kune imwe favor yaMwari inenge problem nhasi. Ukaona vachifushira rimwe dzime, it was not meant for you. They are actually helping you. Kune rako rinekuti you flourish. Kune mikana inoramba nokuti Mwari vari kurutivi rwako. So paakashayiwa madhongi zvakamuitira zvakanaka. Ndo zvakaita kuti aende kumba kwaSamueri. Akawana dhongi anodzoka kumba ari a donkey boy. But paakaenda kwaSamuel akadzoka ari a king anogara pamusoro pedhongi. Mamwe matsime ari kufushirwa, don't fight them. Bible not aita akarwiswa patsime irawo anga asingaite nharo aimove to the next. But aiwana a revelation yekuti ukaungona vangosimuka against this one there is something better. Kune zviri nani pamberi. Usaswere uchingochema nezvakaitika kumashure. Behold, I will do a new thing. VaFiristia vanoziva kuti munhu akangowana tsime upenyu hwake hwashanduka. Why? Nokuti Joseph wakaita mambo abva mukukandwa mune rimwe tsime. Mumatsime mune umambo. Rebeka akaroorwa kutsime. Kutsime kune wanano. Kune blessing yakavigwa kutsime. Saka iwe chinovapa kunogara pamatsime. Havadi ini ndane 45 years. Kwese kwatinoita deliverance asana mudzi wadhimoni richiti munhu aende kudenga azviite, tinaye denga apinde. Madhimoni haanei denga. Ane chekuita nezvepano. Ese madhimoni anenge atingoti aroorwe, haachate, haadhiraivhe hava. Ko madhimoni anodetsekerei nezvepano. Ndo assignment yawo zvepanapo. Why? Nekuda kuti nyasha dzawakaitirwa kuti uwane denga. Une example iri pachena kune mavheka naJesu kuri kuenda. Zvokuti saka ndopaakaziva kuti kana munhu akabasira anogona kuenda futi. Why? Nekuti nyasha dzacho dziriko dzekutakura matsoka. Saka chaasara nacho to fight your life on earth. Saka kune chinonzi anointing, the power that breaks every yoke of bondage. So wakaipa hadi. Ende wakaipa akapinda muchechi, chechi inogona kutosaidana newakaipa. Zvese ndezvepano zvine basa retu kuenda kumusha kunozorora. Unonzwa kutomirana nemadhimoni iwayo. Ndavafundisa mazuva ano vanotaura zverugare zvekugarika. Ichokwadi vafundisi vemazuva ano vari kuziva pfungwa yaMwari yekubva kare. Deuteronomy 8:18, I am Jehovah God who give you power to make wealth. Besides power to chase away demons, you must possess your possessions. Wakaipa ingwa kune nyaya dzekuti dzikasagadzirwa pano ukaenda kudenga hakuna recovery yechakapotswa pano. Mukadzi akafirwa nevarume 7 vanhu vakabvunza kuti kana akudenga anoita mukadzi wayo kwaiva netsika yenhaka. Saka naJesu kudenga hakunorwe munhu. Kunoti pasanorwa panapa ngatichamisei zvino kuti zvadhakwa. Saka kuti zvisadhakwe patoda nharo.
kuti yakonya yaisadhakwe pari kutoda nharo. Ufuna kudenga kuporeswe munhu nokuti akurware munhu. Kune nyaya dzisingakavhwe kudenga. Kudenga kuna mota unoda kuenda uko. Ikasadzvaivwa pano sadhakwa. Pano panoda nharo bruru. Life does not give what you deserve, it gives you what you fight for. Paul achibata anoti hatirwe nenyama neropa. Statement hiyo inoita kuti tinotorwa, but anodzidzisa chekurwa nacho. It's a battle, you fight. Kumuri kwa unotobva so uchizviona kuti panyika pari stubborn zvekudai. Price yeshuga kuna minister ndo price yeshuga kurova. Nyika ina tsitsi pa economy. Aite izvozvo. Timakoleso sikashanda achipiwa ne50 cents. Iri stubborn zvekudaro. Yakutoda kuti uve stubborn faith. Kuti Mwari zvangu ngazviendeke. Ndoda kuinwa. Kwete nguwane tsime chete. Ngaishande. Zvanzi Mwari vandivhurira tsime for me to flourish. The purpose of the well, though you are not in manifest in life. Aurambe wakadaro uchinamata Mwari anoita kuti zvishanduke. Aurambe wakadaro uchida Mwari anozvigona. Ane record yekuitira vanhu zvisingaitike. Life inoda nharo. Zakai ari mupfupi haana kuchinja height. Akabva pane varefu. But haana kuchinja purpose. Wakandogara mumuti ari kumberiko. Akaita ropafadzo yekutaimira. Zvinoda kutaimira. Tama kuti achiroorwa naJudha pakaitwa medzi. Akanzwa kuti vari kuenda kunoveura makwa ekuseru. Ndokubva anohijeka kunogarira blessing muroad. Bruru, life inoda nharo. Ruth akatombondidzokerayo. Ndokubva ati kwamuri kuenda ndokwandiri kuenda. Kunoda vanhu vane focus. Vane nharo. Vanoramba vachiita pesuwa tinoenda kuna Mwari. Why because kunyika hakuna iriko tatiriko. Satani haana favor anoitira munhu. Satani anesa demoni pachembere. Anozonda kuti anokwana. Ichembere kuti yatokura iri kuma-8 years demoni pfe. Kanokabvisa demoni hapana kuchaendwa ka. Anoti ngazvipere vari pama-1 da. Saka takabva ikoko apulazi vaya vaita. Mwari ndiye ane rekodhi yekusimudza marombe. Satani anocreata marombe. Mwari obva aita rekodhi yekumasimudza. Kana achiti anosimudza marombe kubva muguruva achiaisa pazvigaro namachinda, zvinoda kuti ijuti nerombe kuzudza guruva. Because machinda haadi wotoshora machinda nedust. Saka tinoda Mwari vakakusimudza but your character iri kudzikisa. Why? Because anokusimudza ndiMwari anomentena kugara kwako ipapo is your character. Anosimudza marombe kubva muguruva but haazunze guruva. Shoko richiparidzwa uchizunza mairi ane dust. Uchizunza makoho ako uchisimuka uchienda mberi. Uchizunza utsotsi hwako uchisimudzwa naMwari. Urega ndiprofite muupenyu hwako. Inonzi aite ndo remu inoda Mwari manje. Inonzi aibude ndo remu yaanoda. Mbiri yake nekukudzwa kwake kunotangira pataipi inenge yanzi iyi hapana hapana. Iwe usada kusangana nemunhu achikubvunza kuti yes ndiwe uri mupenyu. Zvinokorera kuti aite kuverengera palist vanhu vakanyorwa pasi. Statement ndezvainoreva. Saka ndiwe uchiri mupenyu. Dai wakatorova hako pasi pasina kamukombo. Mwari nyasha dzawo dzinokusvitsa kwekuti newe unoita kurota. Kana matsima avhurwa mvura yako munyika. Anozati Jesu paakabereka mawise men akatobva kune imwe nyika nezvipo. Even malocals akasakucelebrata. The head of God is not short. Ubona ringi handinaye.
Nansina plan yemuchato because dita plan ndonge mari yacho iripo. Usati nansingade ngati nansina plan. Yaida but plan zero. Somebody phoned me from UK, a certain lady. Don't want to want to much za kuroti kana maoko enya kana karini chicha katika bakachate munode. That is ya kudo tutagara to daga. Plan ngoba tino chato daga bana pasina plan utanga uri. Don't want to phone ela kuti ndikuda kuti muchate this month. Ini kali nevuza kuti muchate unotora time ayo unotora mali. Eh. Unotora mali ya kupete time yako. Awukaita mari chozona zvimwe zvinhu asi zvekutime ndezvemari. That lady akandifonera akati chitoronga kuti vanhu vatambe masteps chitoenda munotsvaga venyu kuti unoitwa mari zvese zvinoitwa mari. Tinokasika ka. Kanonoka kwa akachinja munhu. 3 days time ndamufonera back mabills ari kuita mari yakati ipo hoye kushowground mari yakati zvanzi mangwana kuseni enda question inyeni. Mari yacho yese ndokubva yauya. Munhu wandiri kutaura nezvake anogura andoona chiso. Akatozouya kumuchato kuti azondiziva. Kune tsime remuchato rekuti vaFiristia vanoshama kuti iyeyu about 4 months ago mumwe munhu akandifonera tokunzwa muchiparidza marefu muri kurova mufundisi but kuisraeri makambokusvikere because marero amuri kuita anoita kuti nyaya yacho maamuriko ndikati handisati ramuda kuenda ndisi kunobvunzwa irezvo toda zikanzi chindipai passport number within 3 days zikanzi visa approved tinosangana kuTel Aviv. Ndo yaiva first time yangu kuona munhu iye takatoonana kuTel Aviv. Anga asingandiziva aiona pafoni. Malocals akasakucelebrata the hand of the Lord. Mwari ngaakonzere kurangarirwa kwako nyangwe nevatorwa nokuti mvura mhenyu yakurarama muupenyu hwako ngaibereke zvipenyu. Church kuna Mwari anoita zvinhu kwete mubhaibheri chete. Feya muupenyu mukurarama kudai so anoita Mwari uyu. Osa unenyenza unonzwa umwe kuti zvingaitika here izvo. Shuwa zvinoitika. Zviri kuitika. Ari kuita Mwari. Akatendeka akarurama ane nyasha. Chakapa murume 38 years kuramba ari paBethsaida. Aiziva kuti nyangwe pandiri zvisiri kuita but pano ndo pazviri kuitika. Ukaona mumwe achipa testimony musame environment yauri, you are in the right place. Nokuti pano Mwari unoita zvinhu. Aiwa ndinonondiwisira kana sichaita game yekupushana muchiwira mvura. Simuka. Mwari ngakupe dzimwe nyasha. Ita imwe testimony iri unique. Nokuti vamwe vese vaipupura kuti paBethsaida ndakazowira mvura ndikazosvina hembe dzikaoma ndikaenda. Iwe unongoti ndakangosimuka pasina kana kuwira. I need to pray. Ndoda kuti there's some grace. Zekuti even vanhu vasati vakuona asi nokuti una Mwari anokuona. Mary anonzi nyangwe usina kuziva murume iye kuti unozivana nani ndamboisuspenda. Ndida kutaura Mwari anokuziva. Nyika nekuzara kwayo ruoko rwaJehovha. Ndoda kutaura pamusoro paMwari anokuziva. Praise your hands. Father, I pray in the name of Jesus. The same grace and the same anointing. Nyasha dzekurangarira vana venyu. Nyasha dzekurangarira kubva nyangwe nenyika dziri kure. For the hand of the Lord is not short. Baba ndinotaura kuvhurwa kwematsime. Kuvhurwa kwematsime. Akafutsirwa nevavengi. Vana venyu ngavachinwa mvura. Vana venyu ngavachinwa mvura. Ivi mukasangana nemukadzi patsime anodzoka muvhangeri. Baba ndiri kudeclare nyasha wese wamakadana concerning ministry ngagamuchire nyasha iko zvino. Receive the grace to evangelize. Receive the grace. Receive the power. Receive the grace. Receive the anointing. May God use you. May God use you. May God use you. Receive the power. Receive the anointing. Receive the grace.
Receive the anointing. Mwari ngakushandise. Mwari ngakushandise. Ndokuda kuprofita pamusoro pevanhu. From this angle, I see God raising an evangelist, raising a woman of God. Father, I pray in the name of Jesus. Use them, use them, use them, use them. Receive, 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 receive. Help me with such people. I need to impart them the grace of evangelism. Receive, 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 receive the grace, receive the grace, receive the anointing. From this side, from this side, from this side, receive the power, receive the grace. May God use you to evangelize. May God use you to win souls. May God use you for the glory of His name. In the name of Jesus. Iwa mufangeli semukati patsime tsime rinotaura calling. I release an anointing, the gift upon your life. Shoko rinoti nekuda kwechipo chakabuda mayota zako tulika maoko pamusoro. Baba ndikutaura ruoko rwenyasha vanasikana vamagadana semukati patsime akafangira kuSamaria. Grenora inoda vafangeri mari, haifrinzi inoda vafangeri mari, chitukwisa inoda vafangeri mari, shanisai vanasikana, shandaine vanasikana. Ndiri kuprofita masikati ano patsime rino, patsime retiofi. Ndiri kureleasa macalling, magifts amakatyana mari. Raise your hand, raise your hand, raise your hand, raise your hand. Catch the anointing, catch the wave, catch the wave, catch the power. Receive the power, receive the anointing, receive the power. May God use you, may God use you for the glory of His name. Reketebosha, mantekeleboshia kata, mante baraso, rimba shateke, malika da baraso kota, menta kaladiata, ribamba shalika dayate, menta baraso kota, mante baraso keta, ipepe shatekele, mantora bigada, santa kaya, menta balada. Receive the fire, receive the fire to win souls, to win souls, to advance the kingdom of God. Waingabite mfangeli mwanaskana, usachka, usachka, waivanewe usachka, ndiye akutuma, ndiye akutuma. Inotaura mvurambenyu, be an evangelist for the nation of Zimbabwe. Be an evangelist for the town of Grenora Highfield. Waterfalls. Mwari ngakushandise semukadzi patsime akawana chipo chakuporo chakufangera. Baba ndiri kutaura zvipo zvamakatyara muwanasikana. Shoko renyu rinoti munda waibva asi vacheki vashoma. Father, I pray, I unlock. Ndiri kupfinga vaFilistia vakamupa dhauti kuti vangamudana. Ndinopfinga vaFilistia vanomupa kudhauta kuti ane calling. Ndinotaura moto, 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 moto. My last prayer. Patsime pakoni kwa mvangeli. My last prayer. Yatala pamusoro pewanano. Rebecca, mukadzi waIsaac, wanano yake yakamanifesta. Kwete nekuti Isaac aiva kutsime. Mukomana wako hasi pano. Ndatumwa saEliaza to unlock that relationship, to move it into marriage. Relationship ingairange ingori engagement. Ndiri kuramba vaFilistia vane mweya weengagement. Makore achifamba, mapromises makore achifamba, dhimoni rakabata relationship yako. VaFilistia ivavo ndiri kuvarayira iko zvino. Fire, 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 fire. Ngaroorwe mwanasikana, mweya isingade wanano ndinorwa nayo, mweya isingade wanano ndinorwa nayo. Every promise must manifest. Engagement ngaichi manifest. Ndiri kutaura kurooreka, kuroorwa, kuroorwa, kurooreka. Gamuchira wanano yako, gamuchira nyasha, gamuchira nyasha, gamuchira favor. Roorwa nyasha idurwe nezita la Jesu, nezita la Jesu. Receive the grace, receive the grace. Engagement ngaichi manifest. Dimoni risikade mwanasikana kutawanikwe. Mwai wa Rebecca wakatuma Eliaza patsime akadzoka nemhinduro. Mwai wa Rebecca
akatuma Elieza patsime akadzoka nemurwara waAbhurahama. Vana vaAbhurahama nekutenda vaMwari ngavarangarirwe panzvimbo ino. Ndataura wanano, turn every promise into manifestation by fire, by power. Yeketekete marabatakasa mente parando ibashateke malika dasaya monta parande mekataya ziketa bona kiande maluga daya sataka mentete parasiana ibashateke marazuke. Whatever document you are raising, where ndruisa zvitindo zvedenga aya mapepa aya akusatisfy wana commissioner wedenga. I call upon ministering angels kuisa chitindo pa every document, every passport. Irikutaura chitindo chekudenga. Mavisa ngachiwanikwa passport. Aya madocuments ngatakure favor, ngatakure nyasha, ngatakure simba redenga, ngatakure moto. Aya madocuments aya Mwari inotaura moto, inotaura moto, inotaura moto, inotaura simba redenga. Mapepa aya Mwari ngasatisfy wenemi, ngasatisfy wenedenga. Inokutaura nyasha masikati ano nezita la Jesu upon this document. Denga ngaitinde chisimbiso chadenga, chisimbiso chadenga. Every document, let it be satisfied by the heavenly places in the name of Jesus. I want men to raise their hands. Father, I pray in the name of Jesus. Makasangana nemukadzi mukamita muvhangeri, mukasangana nevarume vairedza woye mukavaita vaapostora nevavhangeri. Baba, the same anointing, the same calling yamakaririsa pavana venyu. Wese ane doubt wamakadana anoti akatarisa zvipfeko zvake paanogara ona vaFiristia vari kuti hausi munhu waMwari, Mwari haana kukudana. Every element of doubt pachaya iri Mwari wamakadana, wamakadana, wamakadana. Baba, ngarangarirwe, ngarangarirwe masikati ano. Ndiri kuririsa nyasha. Makandiita muvhangeri Mwari pasina chekudya, pasina chekupfeka. Makandiita muvhangeri Mwari mukurocha, mukutambudzika. Mariye pasi pasina tichifamba netsoka mukaramba muineni nanhasi muneni. Ava vanhu venyu Mwari, tangai navo, tangai navo. Give them the courage, give them the grace, give them the favor. Ngavatange nemi Mwari, vawanireiwo nyasha. Mazuva ngazaruke nezita la Jesu. Amen and amen. You can say amen, somebody. May the good Lord bless you. May the good Lord increase you. Inwatsime rinonzi rako. Zvekuti pane vaFiristia tazvinzwa, asi zvekuti mvura yakacherwa tazozvinzwa. Saka marecords ekunzi pane vasingakude, vasingakufarire, vanozodii, haana basa. Wauya patsime rekusangana nenyasha dzako. Mwari womuprofita ngaasangane newe masikati ano. Nyasha dzemuprofita ngadzibate mumarriage yako. Nyasha dzemuprofita ngadzibate pabasa rako. Nyasha dzemuprofita ngadzifambe newe mune zvaunoita. Ndiri kutaura nyasha zhinji pachikomo chino kuti uri patsime rekusangana nezvinonzi zvako. Rebeka, tora Isaac wako. Mukadzi weSamaria, tora calling yako nechipo chako. Tsime ngaritaure kubudirira muupenyu hwako. Zvanzi naIsaac, I flourish in this land. Budirira, budirira pamberi pevaFiristia. Budirira muGenora, budirira muAifrit, budirira muchitumbwiza, budirira muwaterfalls. Munyika inonzi Azvite kuna Mwari wemuprofita atendera kuti zuva ranhasi vanhu vanwe mvura mhenyu. Continue to drink the living waters. May you flourish in the land in the name of Jesus. Amen and amen. God bless you. God bless you. Thank you so much. Rujane mere mere kichomberera munhu waMwari. Ita rujane mere mere, ita rujane mere mere. Ita rujane mere mere. Andikone kufunda matira evangelist. Andikone. Itori mwana. Itori mwana. Ngosomudza maoko uri koko handitende
rutende rwekubata vanhu vaMwari maoko. Baba vedu tinokutendai nemuranda wenyu, Mwari vanozodza, Mwari vanoshandisa, Mwari vanopa marevelation, Mwari vanopa nyasha dzekumwa mutsime reupenyu. Vanga vachidhonza mvura kubva kutsime vachitipa, tichiona kuti zviro kwazvo iyi mvura yeupenyu iyi kune kwairi kucherwa patsime reBheterehema. Zvino wedzerai nyasha idzodzo, wedzerai nyasha idzodzo pavanotenderera nyika yeZimbabwe, pavanopakasha masango muAfrica, pavanopakasha masango Posiros. Nyasha dzekuparidza Jesu mupenyu ngadzirambe dzichiwadzwa pavanhu. Nyasha dzekuparidza simba repamuchinjikwa, nyasha dzekuparidza the power of the new covenant ngadziwedzerwe pamunhu wenyu. Tinonamata nezita raJesu, meso ekuona tsime, nzeve dzekunzwa voice retsime ngadzirambe dzichivhurwa. Tinonamata nezita raJesu, mupei materitories, may he possess his possession. Patsi kangato, pashoko raMwari patsi kangato, pashoko raMwari paisatsoka ngato. Tinonamata nezita raJesu, may his voice be heard, may his voice be heard, may his voice be heard. Kuna demoni rakati Paul we know, Jesus we know. Sharia kuti Paul angatora materitory muchimba yamweyo akaipaka muziva. May he take the territories, may he take the territories, may he take the territories. Tinotaura nyash, tinotaura nyash, tinotaura nyash. Turikai murimi muchene, turikai murimi muchene anogara. Ngatsoke nemvura paBheterehema, apa Zimbabwe imwe. Ngatsoke nemvura paBheterehema, apa makereke amwe. Ngatsoke nemvura paBheterehema, apa mafamilies amwe. Mvura aye paBheterehema. Tinonamata pamuranda wenyu, pasvika Mwari nekuzodza, arambaiwo muchingozodza. May the times of his anointing overflow. As it was from the head of Aaron to his feet, we declare and we decree upon him. Chengetai muri yake, chengetai vana vake. Tinonamata nezita raJesu. Davhidhi anoti ndakanga ndiri mudiki, asi zvino ndakwegura. Handina kuona akarurama achisiyiwa, kana vana vake vachipemha chingwa. 2023 Mwari, amuri yamvangera haipemhe chingwa. Vana vava havashayi zvekudya, havashayi mari dzekuchikoro, mudzimai wavo havashayi chekubika. Tinonamata Mwari wavakarurama, the God our supplier. Takutendai takuongai muzita raJesu weNazareta. Atese titi amen. Tiombere Jesu maoko. Thank you so much, Evangelist. Anokudenga kuitire zvakanaka. Omberai maoko, omberai maoko. Ndinoda kumutenda Mwari amen. Tinoda kusvika panguva yatinogamuchira Prophetess Chikuwa. Andigone kunamatira vanhu vakuru amen. Kukoka kwatinenge tavaita kuuya pano nyange wakawana paine vanhu vakawanda hazvirevi kuti ndaamukuru. That's what my father Apostle Chaka has taught me and is still teaching me. Saka handitenderwe kunamatira vanhu vaMwari kuvabata musoro amen. Tinoda kungotenda Mwari vashumira, ndaitirwa zvakanaka. Ndanyasonzwa kuti Mwari vari kutaura panapa amen. Ndanyasonzwa kuti pane zvikuitwa naMwari. Saka tinoda kuvatenda. Regaingosiya nguva ino kuna Prophetess Chikuwa Chimanya. Takutovhara gomo redu ndandivasire vauye vachiita in 2 minutes. Hallelujah. Ndine madzimai vasikana nana baba here masikati anaya. Ndiri kuda vanhu vachati shoko raparidzwa. Pane zvimwe zvinofana kuitika kuti zvimwe zvinhu zviitike. Handizivi kana ndine vanhu masikati anasa. Toda kusvika panguva yatino challenge yaMwari wegomo rino. Ndakaona service yepano last week. Paine munhu akauya akabva kuUK achipupura zvakaitwa naMwari wegomo rino. Akaburuka mundege achiuya kuzopupura
zvakaitwa naMwari. Ndoda kuti uone chaunobata. Kune vachidiki vakaimba vakati siya something. Ndoda kuti mumwe munhu ubate something mumaoko ako. Yataurwa namuvhangeri yematsime. Shoko raMwari rinoti kubhuku raExodus, Moses atiza kubva kuna Faro achisvika patsime rakanga rine vanasikana vakanga vachiti kana vaenda kunotipa mvura kumakwai kune vafudzi vaivadzinga.